mazozvoona kuti mairoerana mahara. I don't know how far true this is. Kasukuwere, Muzembi, Ma1 Mugabe, that whole G40 unit here is ZANU PF here, that faction. Vakadzingirirwa vaive, including Jonathan Moyo. I'm sure manzwa kuti vane delegation iri kuita negotiate their return and their readmission into ZANU PF. Ndinoda kudzidzisai chinhu 1 senyika. Kune vanhu vanomiririra vanhu. Kozoti vanhu vanokonzera division muparty just because they have differences. Comrade Geza havana kuuya vachimiririra division kana chichi. Comrade Geza vakauya vachitaura kumiririra povo kuti vanhu vatambura. Pamusoro pazvo, nyoka yemabhunu, Comrade nyoka yemabhunu, vakauya vachitaura the same thing kuti vanhu vatambudzika tofana kubvisa hurumende. Manjeds the Ananaki, the royal bloodline, the descendant, anouya futi achitaura the same thing. Gentlemen, kandoda kuti munotise chimwe chinhu 1. Mese mi mayouth maimanya muchitaura kuti hey Kasukuwere this, Kasukuwere tomuuraya, Kasukuwere that, tozati watumwana Kasukuwere Geza ndo Kasukuwere Geza zvikazoti zvikati. Ndoda kuradzai chinhu 1 varume. Hakuna Geza akatumwana Kasukuwere. Manzwaka. Nothing to do with that. Hakuna nyoka yemabhunu akatumwana Kasukuwere. Ndakambokutaurirai ndikati Kasukuwere haana ill blood naMnangagwa. They are very close business associates. Okay, so guys, chatofana kudzidza senyika, hakuna munhu ari kuzokumiririra ise zvamunofunga kuti ndo zvichazoitika kana kuti muchazobva nyika yezosumuka yakadai kana kuti chichi. If you don't liberate yourselves, mukapuwa mukana imwe yaya yatetapuwa nana Comrade Geza yaya kuti ngatisumuke tibvise vanhu aka. It's getting worse. Do you understand this re-emergence of this political party kuti chichiri kuitika? This is all to fend off the power of General Chiwenga. Manzwaka. This is all to fend off influence ya General Chiwenga. Ndoda kukutaurirai kuti zvese zviri kuitika izvi, vanhu vese vakatiziswa nekuda kuti General Chiwenga paya pakaitika soft coup yakaitika yaya. Haisi soft coup, haisi coup, haisi chii. Pakaitika that correction and that protection of the constitution yaya initiated na General Chiwenga nema comrades ese akazofa yaya. Vese vakudzoswa vaka, that is to try to win off power from General Chiwenga. I want you to notice something. Do you think Anakasukuwere vanowira na General Chiwenga? Do you think Anakasukuwere nana Muzembi nevamwe vese vakatiza vanowira na General Chiwenga? The biggest answer to that is no. Isusu sepovo eZimbabwe, we must choose things that work for us as the general public. Muchafa mchitambura, if you are not careful, whether uri supporter ZANU PF, whether uri supporter opposition, the destiny is the same. Manzwaka, the result here is the same. I therefore call upon you to support General Chiwenga on the next Congress. Pa Congress irikuitika ikai, Mnangagwa hakuna 2030. Hakuna ED, hakuna 2030, you're gone. Accept it and your term is up. You're gone. Zvekuda kuunzana Kasukuwere kuti utsvaga another way yekuda kuita fend of power ya General Chiwenga. Kasukuwere vese vamwe vese, you are not coming in to challenge General Chiwenga. If you do, please do it openly. We want to know. But what I can tell you is Sepo v Zimbabwe, we actually know what we want. Anditika, we actually know what we want. At the end of the day, we know that Ma1 Mugabe vesa vanu betray vanhu. How can such a thing happen to you and then you just walk back in like that? If forgiveness, Rudzio, you have betrayed your husband. So in I think at the same time, I'm going to ask you, kuti chiudza kaMnangagwa wacho, chiudza ED pane Gwara Mugabe. Aenda anomita reburied to the hero sake.
That is the only thing chasara. I hope zvandataura izvika izvi zvinomakawo sense kuna vamwe vanhu. It's a disappointment to me, but the struggle continues. ED must go. General Chiwenga is a powerhouse. Nelson Chamisa has the biggest support. We are heading towards a new Zimbabwe. There's a lot that's coming. There's a lot. Your one and only man, Jeds, the Anunnaki descendant, the royal bloodline.